mazuva ake waya aibuda tumarungu twe AI tuya tuchiti madedito iye achifunga kuti ichokwadi anzi mupano airara mubamemba pamwe ndo mamairara ka ukaona mukana wakasangana naSpraga iye unotomubvunza chaini mudana wangu anopisa unoziye andisi chigunduru ainini cha vanhu zvavano vachigaya zvezvi asi ndakazosviti chigunduru chaJehovha because isusu totora zvamune zvamatipa tinozvida inzi ndaiti Hulengende zvireve waiziya kune gedhe rainzire kune gedhe kumaraini kwedu isusu waiziya kudhara nguva yemapurazi yeye waiziya so pane gedhe rainge rakanyorwa kunzi pull the gate so imimi maiti anazigwe imimi vanhu ndimaiti Hulengende so kwakanga kwakunzi kwaHulengende waiziya Skeyo meditations kusvika pakuti ndosana ndakuda manje baba aiwa wona inini ndakanakirwa nechant nestatement saka ndichikuudza nonga pakamondibvunza paya ndakakuti Hulengende zita ndakazvipandika paminingi inini kaya wozopa inini zita kuti Hulengende asi kuti Hulengende nekuti madedido zviri nani ndezvipi ndezviri nani madedido anongonzi kamadedido saka uchiona chingonzi kamadedido because igwewo wakatiuya uzonditora ndiwanga uri part of nezii wakatiuya unditora kujeri vanati handisi journalist ndavazotora iko aiwa journalist wanyama kaiwewo amnesty kuchikorobhi wakatanga kuti undiona amnesty ya priest unodiwa journalist rine chitambi Zico is a journalist. don't hate be inspired. Ladies and gentlemen, last interview yatakaita naHulengende iri conclusive. Kana chiti conclusive tungora kuti zvese takabata pedza. Nasi tine hope rezvekutaura kana kuti mombongoti Bura dance. Tombotaura pa maredeem waizi. Totaura pamusoro pemaredeem. Waizi. Saka tobhura ripi nasi. Aiwa toda kumbofilisa vanhu mangoma toda kubuditsa nemamwe atakabuditsa waiziya toda kuti vanhu vambotry kubata art so toda kutry kuti isusu tomborwa makomeshawo toenda kuhardcore tomboenda kuafro tomborwa trap waiziya koroka because makamboti ndoimba commercial ne izvozvo igaroziya yanzi commercial ne waiziya inini maikoro itozoita zvikuda vanhu because inini handingatengese madomasi panhu pari kudiwa maorange ndichida kungopikisana kuda kungonzi ndinzi ndotengesa madomasi ndofane nzara waiziya so tosanganisa asi clean towandira kune zvinonyanyoda vanhu asi macleaning muchimbomasubbmit yakakurediwa hainini uona chinini maitiro angu zvinhu zvangu angove kuredhiyo ndogona kuishaya waiziya but kune aritori kwekuti vamwe pane mamwe andakatombonzwa vachiridza vanotora vanodidi waiziya asi isi toda kungoti ngoma dziende ngazvingoita waiziya tifanira kuzonyanyisa pressure kana vakuda kuteerera zvimwe zvinhu vanoteerera vega waiziya because izvezvi tikutoita tichibuilda kune vamwe vanhu vaiti vakatonzi Hulengende votifadza madzimai but izvezvi kune vamwe vanhu vakutovabatanidza ati vakutofambirana nesu vekuti ukavabvunza vanogona kutaurira mangoma emazita vamwe anaponda moyo ana chigunduru chaJehovha ana testimony paZBC itori panumber 2 but kwete zvejenduvha waiziya maikoro akanditi hatendere ndiluzi vanhu vakarova matiktok akawanda matiktok sound so encourage them kana vaine pavanakirwa napo vanoita sei itai zvavari kuita ndizvo ende tinotenda tiri kufara zvisingaiti nesapoti yavane vachisa muzvinhu but utonzwa mumwe vanhu vachitinopenga but wakaumbooneri patiktok pacho kuti pane vanhu vanogona kutosvika 1000 vari kuteedzera Hulengende kune vamwe vanhu vakutoita maviews vakutoraramisa mhuri kungononditeedzera achingoita kunge Hulengende vakanyora izvo tiktok yakatozogadzira inonzi filter karakanzi mukambo wanawarona TikTok kozi kwane already ndati kune vanhu vawanda vari kuteedzera ende vese vari kudya ende inini ndiri kuzvifarira waiziya movement ndo movement racho andiri kuona ipapa ndine twin yangu SPINNA bro
waiziya Yes. matsaga tomadya kunge dhina zvemachokwadi ndikaiziya atiri kuona manje. Yes, So yes. ukapotswa neuku unorohwa nechi Neuku. waiziya it's a movement but vamwe vatonga kuti ibenzi ano Then ndikuona mune tattoo rakapenga rakanzi me versus me. Rine message here kana. rinayo Ndeuti chi? but iyi yayo ngazvimbosarira kunani Kwamuri. waiziya hatizodi kuda kunda nditoni mamwe ari kumusana but handisi munhu wekuti ndozotanga kuda kuzasiwo zvandakazviitira ndakatongozvitira ndiri kuti asikuona panzi Hulengende. Yes. Malo ndi malo ka Malloti the president. nonzwa mwana achiti malo akanyora pahuro okozi ari murudo atiri kuona inini Yeah. painting sprinter waiziya Yes, rudo rukutsvaka panapa. kwazvo saka ukona saka tichitorwiswa oziva vanhu vanorwisa rudo here wakaona vanhu vanodanana nekuti mufaniro yakadyiswa anononge inini munhu wetusenzo nge ndiri bharanzi ngeni ndakapusa tunyaya twevanhu vanoshaya waiziya tunyaya twevanhu vekurodhi waiziya Nei vanhu vachitanga vanodhauta stereki. ngatimboita tichifi zvinhu zvacho zvinoda energy tanga tapapi Nei vanhu vachinyanyodhauta stereki. kudhauta tachita tata parelationship handiti because musoro wacho une uchicalculata zvinhu zvakawanda saka kuona maths Unenge uchiprocessa. uona vanhu vakaona vanhu vanodanana zvafanana nzani pana denzewewo fanira unozoti izvezvi atovengwa here nevanhu pakuti ari murudo nechimongo chake ndosikena nyawo wakuona zvanakismozva nezvimwe zvakasungiswa nevamwe vasinei uda kunzi nevamwe vasinei zvinhu zvevanhu ingatakati ibvai pazvinhu zvevanhu so vanhu vakaona pano pane rudo ivo vasina rudo vanotanga kurwisa vakutanga kuona kunge pane akadyiswa Plus ndakaona nge muZimbabwe. zviriko unofanira kudane munhu anokuda Ndakaona problem vari kufosekedzera chi rudo. Ndopandiri kuti ona ngende ndakaona nge muZimbabwe. Ndonyika chete yekuti kupinda murudo kunonyadzisa. Unonzi, hey, wakanyura. Wakapinda nemoyo. ivo vanhu zvotovashamisa pakuti vanhu hakuna love zigo 3/4 imamile 3/4 iri kuzhamba so ukona 3/4 iyoyo ukona muchidana notanga kuchibvisa tumafaya emoji tumalove gume wakusvifananidza naivo kutanga kurwadziwa ubva wanyora tumacomments kwekumama but ndatipinde mungoma. iri rinonzi man of the moment. Hulengende. Tsvimbo mutaura album takati kusvika 2030. Yes, ene mahiti aramba nekuda. Man. Inini man of the moment. Nengoma dzakasimba sesimende. Vakuda kusaiza werishende. Chavanogona ungono wake. Inini ndiri kungoimba nechibhende. Chibhende futi kuti Hulengende. Saka ndosvika ndimiswe nembwende. Sao kumiswa inini nevatete. Hosti aiwa izinyete. Kureva kuti kavatete. Handingi kushanda ivo vavete. Matsaga vabika bota dete. Saka Jini man of the moment. Bulai. Ladies and gentlemen, men of the moment. Tsvimbo mutaura. Inini man of the moment. Nengoma dzakasimba sesimende. Vakuda kusaiza werishende. Chavanogona ungonwa inini ndiri kungoimba nechibhende. Chibhende futi kuti Hulengende. Saka ndosvika ndimiswe nembwende. Kumiswa inini nevatete. Zigo aiwa izi inyete. Kureva kuti kavatete. Isu tiri kushanda ivo vavete. Saka vabika bota dete. Saka ndini man of the moment. Saka pandiri vakutsvaka kondendi. Ndiri baba wavo semubereki. Ndini ndongobvumirwa kuti teke ndini man of the moment. Saka pandiri vakutsvaka kondendi. Ndiri baba wavo semubereki. Ndini ndongobvumirwa vauya nedzungu vachibva nekwamereki. Vanga vakabata zibhaketi redzungu zigo tabva tavamenyesa nzungu vanga vakudaita varungu mableach vada kuita varungu
Bati iwo varungu shungu Saka vaneka mota shungu Vaneka mota kekumakadzi Ko vataungo itwa mabi Ko inini ndiri chimu Ko andisi chipoko kana lu Ko asi ndasiya vachidya mako Ko ndasvika ndichi baya sefo Ko vari kuda koko asi ndini vendo dziboveti Saka pandiri vakutsvaka kondendi Ndiri baba wavo semubereki Ndini ndongobvumirwa kuti pfutseki Ndini man of the moment Saka pandiri vakutsvaka kondendi Ndiri baba wavo semubereki Ndise opo ndiri busy kunge signari alive kikingote kumochari chiri kusecha kusejari pamwe tikaforondwa towana jewelry indi fireman hilari sto chikochi sikochikari inoshowira denda katsvarwa ndine mari tutsira matichanyangwe pasalari asi izvezvi ndini man of the moment saka pandiri vakutsvaka content tiri baba wavo semubereki tisu tongobvumirwa kuti pfutseki spinna tiri man of the moment Saka patiri vakutsvaka content tiri vayaisi rekometi mukambori aeti Saka asiperi mushe ukuti kuitya nemakushe aichisiri nguva yeushe maikoro ndimambondisei paushe daidziri ntewe inini ndiri brooo ndikarohwa ndosimaina sepajo ndichibhamba itaundesho patiktok Malo vanenge vari padhuze vachikuza inonzi support system yakakosha sei support system mulife mamusician waiziya saka vanhu havaifarire manje ndozvandiri kutaura kuti kana uchitarisa pekutanga ndakambotaura palast interview waiziya I think ndakambojekesa dzimwe dzenyaya dzacho waiziya vanhu ibvai pazvinhu zvechi zvevanhu waiziya so iri ngoma rinonzi man of the moment chimbomutauro album waiziya kusvika 2030 hanzi navamwe vanhu hanzi aiwa zvakubohwa ukapota chingoreleasa chimbomutauro everyday song ona vanhu ivavo here ndo vafanzi akafanira kuita savana madedi ava havana page so vanhu vavo 3 vanouya vachipopota kupage kwei waiziya but imi mogoti zvakubohwa izvozvo chito ingatoenderera iri kuenderera 1 chiri mutrending 1 ikurowa kuma 20k challenge ndo zvamoda ndosvika ndati inini handitengese mavheji vakomana imi mati imi muruda kukambo kututsira geji isitopa vanhu zvavari kuda waiziya so hava zvevanhu ivavawa ndidi anozvinzwa Ladies and gentlemen, munogona ngemusina kuona ngende kwasaregodha nzonoitei ndingatondende pamwe ndotorara kuti ndodhiri rangu kozi isusu tikuimba iti handisi kuplana kuda kubatanidza zvinhu ndiri munhu akaita laki ndiri munhu ari kubhajeti achiweka kaproject 1 ukabuditsa pa6 months aiwa ina handisiita maitiro iwayo indoita maitiro angu saka zvinhu zvacho hazvifanira kutozofanana katete angoteedzerana ndokuti hulengende ndohulengendeyo. Ladies and gentlemen, panapa kana musina kuona tina SPINNA mukuru wemaSKITS akaimbwa naRana Roots. Vaimba pachinzi chi? Tisina wani maSKITS aSPINNA bro. Ndo maSKITS makers atina oya inonzi new school. Ukaona maSKITS ava atedzereke. Handi tiri kufamba. Yes. Tiri kufamba tati chimbo mutauro kusvika 2030 achingobuda. Hulengende adzoka vudisiko mwe wangu piko cha nyangwe ndichida kutadza ini ndogona nofunga mese mazvivona ndapuwa mukana vambopona ndakavasona vari kugesa nesipo yesona bati ivo vachachona kwauya hove yakamedza chona inini nyangwe ndichida kutadza dongogona ibaba wavo sababa vapona ndakabata toiri ndiri kusona redi fini tingwe nyangwe tsaona nyangwe ndichida kutadza dongogona ibaba wavo sababa vapona ndakabata toiri ndiri kusona redi fini tingwe nyangwe tsaona kugona kusvika inini ndava kunzigoni aiwa pakudamboni ndokuti mimivoni akana kutopaya foni kugona baba pasina kana gona migono chaiyo ichadona uchainzwa ichifona kuti tasa nyangwe ndichida kutadza dongogona ibaba wavo sababa vapona ndakabata toiri ndiri kusona redi fienetengwe nyangwe tsaona nyangwe ndichida kutadza dongogona
ibabo awo sababa bapu ndakabata toyi ndiri kusona ready for anything bagdadula saka ndabata choricho mamero vacharima nekecho apa pane manaketa pecho akuti tibate mudonzo zvangu ndichingobachira pondo kuziya ivo vakati onzo sigo Kambo Maikoro ni mambo Vakudonza tambo Chiku Nduru Inzwa Avainditsikisira Sigo vainditsikisira Vainditsikisira Ndichibatwa nematsikirira asi ndandini chakanda Ndorumange anakonda kamonya katete kakaonda asi ndopeja panano ndikunda inzwa ndandinichakanda ndizikuzomira ndakatangira ndingazogumira mukacheka vakaora muchatifira amunyare vabira ndo pamugubira andandininyakanda ndizikuzomira pandakatangira ndingazogumira mukacheka vakaora Ziko vaindituka machiti ni mamsha ndakavaudza ngesiya kuzikumsha vachindishandisa vachindipanisha zita rangu vaida kunditanisha imeji vachindisa mpaseji vonditorera advantage vaida kundiita damage vachironga kwavo tumastrategy asi ndandinichakanda ndizikuzomira ndakatangira ndingazogumira ukacheka vakaora amunyare vabira ndo pamugubira andandininyakanda ndizikuzomira pandakatangira ndingazogumira ukacheka vakaora SPINNA vamama karinzwa chigunduru chaJehovha matiraburu andakasorofa taiti mukambo vanetsa padhorobha kuhwina pasina kana fefa ivo ndo vasiya vane fifa atenge takarova zvimabhifa naSPINNA takarova majakufa mamero kusiya vachivhuvha amukambo vanetsa padhorobha akubata kugweru kumukopa avakatakwa nevarisoba aiwa zigo ndiriropa ndakarova kilopa avandiona vafunga iropa ipomba ndandinini ndine njumba chiti kana mbakumba aiwa kwese kwese kumba kuCape Town kuPE vandongosiya vane TP kudhaka vanofanika pipi vakungoti indeipi lemita ipi mafanzi askuita haipi asi ndiri pahaiki mafanzi yangoisa laiki ziko ndosvika ndichifura maflying kiki mukambo weboxen ndapresa token akubva manderumaxen indakabva kure yangu chen mamero torova nagota Hulengende baba wane ngoma hopo next libanabaka toona rowa requests tumboda Jordan pana chakaipa mambo wangu pakuti vanhu vajorodwe. The reason why ndati Jordan anditi is because a lot of people don't know kuti mune masong ekuti angona kutoimbwa kana muchechi chaimo vanhu vanenge vachingofunga kuti ndio izvozvo zvekunza indirira and inspiration inenge chibva papi pakuzonyora song yegospel yakadaro pakuzenge tichimba gospel Michael avasedhobo chibaba vane ngoma hobo waize saka gospel iri ndo kwandakato ndo music yangu nini waize zigo ndo music yangu but vanhu vanofambwa nawo step by step Genius, mukambo uri vicious, Hulengende, nonzisiso, wavanoteya unge maikoro mambo tipetsitsine unyoro, magora oda kundisevawo kumauro, ndokumbira simba sera ive naSauro, ekuti regetsa ichambwawo nekatsuro, tiri kukuitsa makata, kutakwa tinodhakwa sitonamata, aiwa inini ndakuda ndai, breakfast chimwa nemasai, Tuda kuenda kuJordan Nanswa nekurova magotapi
makomborero anopfuura 7 pandichafa ndikuenda kuhevheni dati ndoda kuenda kujorodhani ndanswa nekurova magotapi makomborero anopfuura 7 pandichafa wangwewe tatari tiri kutatarika zvakaoma bhati yatingazorova guka zvakastika so takugarawo takastika 1 mukambo unofaririka ndiri batman nini babadingende ari kupedza kwakauya mwanangende namai takalazana malongende takasvika ipapo nikakakamatende mutambo toda kuenda kujorodhani magoda beni 7 toda kuenda kujorodhani ndanswa nekurowa magotapeni makomborero anopfuura 7 pandichafa mukambo ndikati ndiri hurumende mufana musasaise legende mukambo unenge mutsepende saka ndosvika ndichimisa wereshende kana ndasvika ine hulengende ndosiya vataura chipende inini handidi zvembwende uzindovabvisa macheni ebhasikoro andati macheni ebhasikoro mukambo uri kutangisa mabororo ndadira mushonga wekwakakoro matsaka ndavamhanyisa vari kurova mabara ndachinja makala akaya ndakumakara maikora ndife ndakasara nakuzara saka ndoimba nyangwe nini ndichirwara saka musafunge kuti ndichatsarwa tarinda varozi vakarumwa nenda usinganakirwe angapuritenda manzwa here imi majenda manzwa here imi machinda mukambo unosvika uchivabaya semtsunda kosi kuna kana wana nondikunda chinyaswa ngwedzi ngoma ndine munda ndasvika pariri pa10 pamuzinda vakandisaisa vanoenda kumarinda asi vari kungoti ndandanda ndasiya vachikakama saka ndava kumbovhura grama chikondoro chiri kutora maopama zvakadzama awati ndakurira kunama mukandisaisa tichapacheka ugama mukambo uchava nama siya vana vevadzigama ndiri kama ndichivakama anenge president uya kama president uya zuma saka shoko rangu ndatsumwa mukuru wavana kombochumwa vafana vechidiki mimi muchapemwa musandionese chiremwa remwa usi mukambo uriku ndiri kupedza zvese kubata kunge dhishi rekwese ini ndavadhaka semasese vafana muri kusekei alwaini yandisekese amurebese wedzera ridhimu ndirebese uwanziko ndasvika ndamita pickup kuti ndowinai obvious andini ndiri kupisa of course ngoma ndichavapa overdose maikoro vaende neluzi matsaka vachaita madusi bhiza rasvika riri mufufosi atsvimbo mutauro unodanzisiso mutauro wavanoteya ngesiso muchagara makavhura maziso ndatuka vese vemesomeso saka ini ndaisa chipiyaniso ndabva ndaenda kuna mwari vandiisa muchari satana ngakandiisa muhari mwari vandibvisa ndobva vandiisa muchari ndatenga motokari ziko ndaingoziya chikochikari vachiti kamukambo kane pfari ndichigara ndichitiswara nalari ndakazoziya vaenda kusejari izvezvi mukoma ndadi bari ndiri kuchemerwa nanatari nyangwe nemambuya ekundari nyangwe vari kuseta zvitandari maikoro vaimbe kundari maikoro vachitenda yuri ndosiya matsaka vaboka mukavere ndiri kuvava mhiripiri ndasvika ipapo ndichibhiga firimon firi wandika mukambo nedhiri vautseisiko umwa ndine skiri ndine mukambo musaladi mugeto yote musalati saka ziyai kuti ndiri mukawati ndosaka ndiri kugara kumayati saka ndichirova haigiri
ingoma ndichitya bhuriti ndasvika vamwe vadzakwa nezeti ndabva ndasiya ndati muri kuita zvesheti ndabva ndasiya vachiita weti vamwe vabva vapanza madhoo ndasvika ndine wangu Malloti ndabura mota takwira mboti ndabhiga bhusi skoti kupinda mbenzi kubuda munoti kusvika ndane makore 40 mukambodeke tiri kuri hoti pitepo mukambodebazviri simbo ndakapila ndinakana pimbo ingoma idzi ava ndibaba baba vane ngoma hopo Hulengende from song yako iyi pane pawataura iwe kuti zvakaoma but hatingamborova guka so vananga chiti timendere madrugs mimi muchitoudzwa vanhu kuti hatirove guka ndo yandinchitaura yazigo kuti vanhu vanojaja vanhu vanongotaura zvinhu zvavasingaitisi zvavasingazivi zvimwe zvezvo vanenge zvitotaura tisite takatovaudza takambopinda nepakati tikapfuura nepakati waiziva inini ndakatomborasikirwa zvekutosvika panguva yekutoti takatorwa dombo but takakwanisa kubuda musini iroro takatowanirwa nyasa so ndofara zvisingaiti waiziva so ini vanhu tisi takatovaudza waiziva ndakambodai but ivo vane vauda kujaja kutonge vanoziva munhu hamene kuti kune benzi rine benzi iri hamene kuti kune benzi rinoziva kuti rofanira unogara kumhiri kwasamora here hamene kuti kune benzi rinoglowa here hamene kuti kune benzi risina kana pimpo waiziva so kuona iwe ndo mapenzi waiziva then anonzi jorijo ndiani anzi nejorijo vane vanzi jorijo kuona jorijo breda since day one waiziva ndo movement yacho kana tichitaura zvekuti movement tichitaura najorijo munhu wekuti jorijo uraiti munhu wekuti family jorijo munhu akatotibatsira kubva kumadhaka pazvanga zvakaoma tiri tese jorijo best friend yangu ndina jorijo waiziva ini handina mashambati akona jorijo family movement iri rina vamwe vanhu wakawaiziva ndiye akatouya usikototora nemota yake yedu yanokeswa yaida kutonoka yadhiremwa oil achida inoke waiziva so hakuna jorijo aiwa ndewezi jojo ladies and gentlemen Hulengende alongside SPINNA wakama wakona Hulengende wakamira sei ndiblazi mukoma man mukoma wekusangana maharare here kana mukoma weushamwari unokunda usawira kana mukoma wekutoti mune ukama aiwa mukoma wekutokunda usawira cheo real recognize real ways man saka ndiblazi from another mother man pane ukama wakasimba saka munongona kusangana kwemacreative ngende takuda one song tichita sei tichienda either freestyle here kana tichi whatever you can do ati pakuda style yamara ladies and gentlemen Hulengende with the freestyle expensive mukambo nindaisa loko vaida ndirumwe nemako vachida ndife kunge fako Mallongende redu loko SPINNA vaudze kuti moto saka musataure zviroto mukambo ndovatuka mdo vazi zviroto maikoro vanobuda pafoto mukambo wakawina loto ndachinja kalaunge shato sigova chahakiwa nekato maikoro ndiri pfuti nato apa ndakaroka vayachakufa miswena nase malufa vane koni baba dzekuvhuvha ndine bhareta nasiya ndina bhivha hanzi akakanelifa uhobo wangu zvanda achivha kuita Jordan nifa mukambo wasiya machidya magwavha kumaindi chingwavha iniya ndingatsokerekwa ndabva kuvadya sekasafa mukambo ndasvika ndine renji rova ndembufamba netsoka ndichigara ndakajakwa ndakanoka umwe dzachovoka ndakazosvika mastrisi ndikaloka sikongoma ndakungofoka vanosaisa mukambo vanotyoka kusaisa ropa richadeuka vafana vachandiyeuka ndenge ndakabatawo foni imwanangende wangu mtoni kambo unogara uri oni asi sigo handirove mastoni kuti pisirayo nini
andisitira masaparafini ndina Malloti ndiye queen atavamanyisa mchini maruka zindichamabina ndenge ndauya ndina SPINNA mutwini wangu tichidya padhina matsaga zvamafina apa ndatarisa kamera but ndasiya yakarembera kamboniri kumhanya sengamera munonyeberana kuti ndichapera bhiza riri mufurufosi sigova ndipe ndakaita losi matsaga vachapaita madosi mukambo ndakupai ngomare pakosi zvimbo mutauro ndichitangira pavasirwa nasauro nyararama ndibvisa guroguro kana kuti manheru mauro ini ndiri kupedza ngendesa matsaga ndamacheka neresa hanzi auye kuchitungwisa ndeyangu chitungwisa apa tisafuti geto mpana uziye kana bato manyu wawu kana oto saka usingabude pafoto asi ndakafarira unoterera mudhara ungaterera ndakasiya vamerera mudhuze ndaswedera vanga vakaisa toti musoro zandimisire timbo temwa lemsoro ndabva kunodira kwakagoro vanga vakapenda mutsepende vachiti kunokwa ayende ndavakasvika ndavarova nebhande kuhongoma dziri kunaka unge bonde akapiwa proni nababa akatirira first time ende izvizvi unorambei Hulengende Malena ukona wafana Malena akapusa anogona kutodina chi teacher waize nekuti wewe wa bleacher waize nekuti kufunga kuti uneka level ka waricha nekuti wewe waisawo godzva mumusoro wewe voterera ukamuona ndakazoona uya kuzi interview manje yes kwa black so kuona vafana vava ndiri murairidzi wavo vafana vakapanduka so vane zvavanototeerera vafana vanototeerera zvandotaura but vanozosvita vakawanda vakatozoya vakuexplaina nenyaya yekuti vava papressure yekuti mafans avo zvavane vangoonerewo pamapeji evamwe kozi havana mapeji makuzoya uchida kuexplaina uchitaura zvandakataura uzotanga kutaura nyaya dzisingabatani so mufana uyu akaita bitterness kupegola kwaitike kubirthday rangu munhu mutapa ini ndakangopfuuro mafanzi akangoonawo mhanza amene kuti mhanza iyi ine chayakatadzawo here ubva wato vhidhiyo irori iritofanira kunge richi chichiwitika pavhidhiyo rokukupa zigo kufanira kurisa vhidhiyo ripapi pakare ipapa ndakangopfuura ndichitopindawo mubhawa kuzi ndindaive next vanhu vakutanga kuti Hulengende ndenaimba mafanzi vhidhiyo riripo aiwa ndikuti patime yana aimba kuti Hulengende madedido mufana wegodzva musoro atori pastage ambura wabada chiona chibalance chemufana uyu kana iye achitanzi ndiri mufana wake akati kuti mufana wangu zvemalyrics pastage mufana wangu auya chichi Hulengende kanga timboite zvatoita ufunga pane pandaitanga antaitotanga kutongonakidza vanhu vanenyaya kuti munhu ane bitterness iye aifunga kuti pamwe ameni ndezvema 2 minutes here mbowadzingwa pastage so kubva musi iwoyo apa anga abva kusondirwisa kwaSimplex auya nekombi yevanhu apa ozi anga andoona ndiri paSimplex akaona sei ndiri kwaSimplex palive yakanga aina nacolors maartist painetserwa nyaya yepeji rake vanhu vachitoti mufano yakudzorerwa mumashure isi chotiwo kozi so hatizoitonge tovenga munhu nepari kuitwa rafu so isi tiri vamwe vaitoti aiwa mapeji aya tototi tomuenderewo iye akunoya nekombi kwandiri indatofunga mumwe kuti tinotora mapeji izvo iye atouya netumamosha netumamonya kune mamonya ane mamonya mbaya nekakombi kakazara tumamonya mbva vabva vachimhanya mbva masvika kudance same day pasina 1 hour ndobva ndanopinda mushow ndobva makatwa makakula saka mutadze kupenga zvamuri kuita waizi anzi Malloti akapfuura akatombopfuura nekwatiri sigombo watomuti kupfuura sei wakutadza futi kuexplaina uri munhu anongotaura uringotaura iwewe nenyaya yekuti wakaura tumafans twako iwe wa under pressure waizi wakutanga kutaura nezvinhu zvisinganzwisiki ozi amfano yaitofona tichiri kugara kwana Malloti kwaSpinNA
Ala kuya chino toti awachitoro mudzimira mafoni taamfano yayi. Mfano yanyadzi kwataura nyaya naye 30 minutes so the next day anifunga ukada usangana naye. But anenge achitandi nemavidhiyo ka ana Hulengende naMaisauro vachiti pesi pressure. Achi zvavanongoita kazvezvo kungo pakaro pesi vakutangisa pressure pesi taka mazuva akaya atouya kumba kwekwe antoona aibuda kunomira panhingi paya mukitchen. Kuti uona kwapinda mba makanaka unogona kuziya pekutoenda. Wakutangorera content mukitchen. Ndo mazuva avairwa content ivayo mazuva ake waya. Aibuda tumarungu twe AI tuya tuchiti madedito. Iye achifunga kuti ichokwadi. Angasina mavidhiyo chokwadi. Ona wakunyeba nezvimwe zvinhu zvisinganzwisiki zvinhu zvekutomakisa zvinotoredza udofo hwako. Hanzi mfano airamba membwa. Pamwe ndo mamairara ka Hulengende. Ukawana mukana ukasangana naSPRAGA yeye unotomubvunza. Chani mudana wangu anopisa unoziye. Anise chigunduru kainini cha. Vanhu zvano vachigaya zvezvi. Asi ndakazosviti chigunduru chaJehovha. Because isusu totora zvamune zvamatipa tinozvida. Saka hakuna zvekunzi ngende airara aita sei? Indiweza kufunga hangu kuti ndofunga membwa mama kakura because nemurebero wakada ngende katofunga nemembwa yembwa. So unotanga kutaura nezvimwe zvinhu zvinotomakisa kunyeba nezvimwe zvinhu zvinotoredza brain dzako iwe kuti unopenga. Because wakutomakisa futi kana SPRAGA kakuti hanzi pamwe wane utsinyi. Kungoti SPRAGA ane utsinyi zvekuti anganzi chiro hanzi avanonga street kid. But hanzi sitanda ngarisemba membwa. Papa pana SPRAGA paitogara vamwe vanhu cha. But hanzi makapiwa zita ka hanzi. Ndikuwastane mpano anti ndakakuudza zvezve pakwaya kuinterview. Iye ndo zvaakutaura. Kuti wabada kwabada zvabada statement rangu robaya semutsunda. Iye ndo zvemu zvaida kungotaura paya. Osviti madedido iwo osviti ondipa kuti Hulengende. Mira pane kavidhiyo kandora kuplayera. Waiza kakudhara mfano asati amborota kuti achaimba. Ndichitori ne8 years ndichiti Hulengende. Indaiti Hulengende ndokupa ndotuzvise ipapa. Ndichiti Hulengende Fantan. Waize ndiyakati indainzi techno kaFantan ndobva Hulengende indaiti Hulengende. Waize Fantan ndobva kuti mfana ndo zita rakaipa. Iye asati arota kana kuti achaimba. Saka zita rakabva una Fantan. Kana koma Fantan ukatobvunza ndo akati star nobva una Fantan. Kwauri kwakabva Hulengende. Indi ndaiti Hulengende. Zvireve. Waize kune gedhe rainzire kune gedhe kumaraini kwedu isusu waize kwa kudhara nguva yemaprazi yeye waize. So pane gedhe rainge rakanyorwa kunzi pull the gate. So imimi maita anazigwe imimi vanhu ndimaiti Hulengende. So kwanga kwakunzi kwa Hulengende. Waize sikeyo meditations kusvika pakuti ndo zita ndakuda manje zvaibva aiwa wona inini ndakanakirwa nechant nestatement. Saka ndichikuudza nonga pakamondibvunza paya ndakakuti Hulengende zita randakasvipa ndikati paminingi inini. Waize andakakuudza Hulengende munhu ane chipawa. Yes. Ndikada kutomuka ndakarichinja futi kuti aiwa munhu anokoira ndini pakuti zita rangu. Because izvo zvemukambo ritori zita. Uyu aitonzi iye aitonzi Planet Madede. Ati akutosiya vanhu vachimuti kamadedido shamwari. Kaya wozopa inini zita kuti Hulengende. Asi kuti Hulengende nekuti madedido zviri nani ndezvipi? Ndezvo zviri nani? Madedido. Anongonzi kamadedido saka uchiona chingonzi kamadedido. Anzi mfano ana mahitsi kawe. Iyo ataki maJapanese ine mahitsi amashoma pane fadza madzimai. Unoziya here? Usvitarise futi unobva zviisa ipapa. Saka iwe unotaura kuti iwe une ataki yawakagova. So nyangu yandakakupa iwewe wakugova. Vanenge vachitika tiratidze kuti ndeyapi masongo anoti wakanyorera madedido. Ataki maJapanese iwo andai kutaurira ikaiwayo kwete one mwana wamai. Iye ndaitoimba pastage yevidhiyo randakabva kuposta recent. Style rangu rinopisa unge steam. Mfano uyo aisaimba kani. Kana SPRAGA wacho ngomubvunza aimba kuti chiko madede boys. Oza masongo akurova zvezve. Chifinu unomuziya here? Chifinu. Ndiye akarohwa futi ngoma recent ati yako nyaya dzekwa Chifinu dzedzi.
yarowa. Mfano wayo yana chaanoimba mwana wamai. Tosiki nadoda kuti king of trap dance nekuti anofunga kuti ndio yakapusa nekuti taimuti isusu ndio yakapusa. Audo zviti king of trap dance. Ungomuka wakatozvisa pachigaro iwewe. Makula yaunoinzwa. Akabatwa nemagulayo. Makula yaitodirectwa nechirungu wani. Pandiona wakati iyo yaidetwa nechirungu. Chirungu ndo chipi? Shinini mangu. Makula yaitodirectwa iwo chifamba netsoka. Wotanzi vaita video. Abalanzi the motor. Zigo, antiwo mota yako iri apa. Zvinomboda kuswera kuti amasuru here kuti tuone kuti mota yaZigo. Inozati mota yaBenz yandambobva ndakaiposta, unozviziya here? Chero ukatotarisa ndambobva ndakaiposta. Vanhu vakatongoposta vega vatozviona kuti mufanati. Hazvimbodi kana masuru. Zvinooneka. Shandai mwana wamai, unogona kutozopuwa nachivhayo. Wawiwa kunyeba. Paunofamba nemota. Haisimbori mhosva, hapana. Waizi? Ladies and gentlemen, nyanzuri banaba. Pamwe anofunga kuti ngende hana access yekunorekodha nekuitwa mavideos nemadirectors akapenga. Pane vamwe bamukuru vanosponza maartists. Vakatoti kuna ngende da kuitisa mavideo 6. Saka ndichapa director anonzi Brandon mari. Ana Brandon vanodhura mavideo avo anditi vanja ma5 wire ma6 wire machiwesi kana wakutoda nescript. Akati 4000 iyoyo ndipei kuno. Akawedzera ne10000 akapiwa naTagirei. Akawedzera 4000 akapiwa naRastisi. Akawedzera 2 yake akatenga pombi yeBenz 16000. Wobva wabhadhara $200 kuna Alec. Woshuta video rauno afforda. Pane kusiya munhu Rastisi wao vakamupa 4000 iyoyo. Yasina mota sachi achingonza ane mavideo akapenga. Zvinobatsira ichi sina chauri kuwana. Benz level rakwira. Aiwa, ladies and gentlemen, mashoko ababangende apere. Tasvika kumagumo kwechirongwa. Tichadzoka zvekare kabana. Tichadzoka iwa aninga na warongoro everyday one. Ndindadi. Every day apa vanhu vachinena apa vanhu bari zvikutrenda zvina Zigo naSparks zvinotrenda. Zigo. And with that we are out.